Makadimo semakanditerera. Zita rangu ndinonzi Prophetess Bolt Carter. Bobo Janice pana simbi inodya dzimwe simbi. Ukaenda mubhaibheri shoko raMwari muna mapisarema 121 inotaura kuti ndichasimudza meso angu kumakomo kunobva rubatsiro rwangu. Mudikani, ndauya mukati megomo rino, mukati menzvimbo ino. Kuri kutaura kwaivo Jehovha Mwari neshoko ravakandituma kuzounza sununguro panyika, kuzounza sununguro mukati meupenyu hwemunhu. Bhaibheri shoko raMwari ndinoridira kuti rinotaura zvakanaka kuti rubatsiro rwangu pandichasimudza meso angu ndiri mukati megomo ndokuchabva rubatsiro rwangu, rubatsiro ruchibva kuna ivo Jehovha Mwari. Handizive kuti wakanditarisa kana kuti wakanditerera uri kupi, but pane dzimwe nyasha dzakazodzwa kana dzakaiswa pandiri mukati menguva yandiri ineyi. Dziri nyasha dzesununguro dzandakatumwa nadzo mukati mevanhu vari kurarama panyika yino. Handizive kuti wakanditarisa uri kupi mudikani. Zvichida iwanano iri kukushungurudza, marriage iri kukutambudza, wanzwa nekuhurirwa nemurume wako, uri kushaya mufaro mukati memarriage yako. Murume hauchamuzive pamba, ari kungorara kunana marwei achiita weekend yese asipo pamba. Kana iri girlfriend iri kutengerwa mota, iwe hauna kana mota. Kana vari vana vari kufa nenzara, havana chekudya, asi wakaroorwa ukabvisirwa pfuma kurakidza kuti uri mukadzi wemusha, asi marwei ndiye akuinjoya. Ndidzo nyasha dzandatumirwa mukati megomo rino kuti ukwanise kusunungurwa, ukwanise kudzikinurwa. Wakanditarisa mudikani mukati mezuva ranhasi. Zvichida uri murume, nhengo yako iri kushaya simba pabonde. Waedza nepese paunogona kuti uite bonde nemukadzi wako, but uri kungoita ma-weak erections, bonde riri kuramba. Waakutonyara, waakupa ma-excuses panguva yebonde kusangana nemukadzi. But ndauya mugomo resununguro kuti ugone kudzikinurwa, ugone kusunungurwa hanzvadzi yangu. Handizive kuti wakanditarisa uri kupi hama yangu. Zvichida pese paunorara mukati mehopo dzako, uri kurota nyoka dzichikunanzva, waakuita ma-skin disease, waakuita ma-problems ekuvaviwa mukati memiri wako. Vamwe munonzwa kuvaviwa mukati medumbu chairo. Vamwe vakanditarisa mukati mezuva ranhasi, but munorota muchitwa vakadzi mukati mehope, munorota muchitwa varume mukati mehope, but chimbozvicherechedza kuti panguva yese yaunorota uchiita bonde kuhope kwako, relationship iri kubva yaparara. Watraya kupinda marelationship nevasikana, but zviri kuramba. Marelationship ese aunopinda ari kufeila. Watraya kuti uvake imba nevakomana, madebts mangani awapiwa. Wakanditarisa my sister, wakanditarisa kwauri mukati mezuva ranhasi. Ndauya mukati megomo resununguro kuti ukwanise kudzikinurwa mukati meupenyu hwako. Vakawanda vakomana vakaisa madebts ekuroora, but vapedza kuisa madebts ekuroora iyayo, kwasarirwa ne2 days dzekuti auye kuzoroorwa, vanhu vaungana kubva kumamisha, munhu ari kubva ashifta magoalposts akutochinja kuti pane zvaitika. Vamwe matounganidza vanhu padheti rekuti mubvisirwe mari, but maunganidza vanhu dhei rekuti munhu auye kuzoroora. Munhu ari kubva ataura mastories aachatobatike zvachose. Wakanditarisa mudikani, waenda kumadoctors akasiyana-siyana, uri kuudzwa kunzi une cancer, uri kuudzwa kunzi une zvirwere zvakasiyana-siyana. Vamwe masiki asiri kupera kurapwa kumadhokotera. Vamwe mune zvirwere magrowth aita mafibroids. Vamwe mune magrowth mukati mematumbu enyu. Ndati rubatsiro rwako rwiri kubva mukati megomo randakwira mukati mezuva ranhasi. Ndati Jehovha vane nyasha dzavaisa pamusoro pangu kuti ugone kusunungurwa. Ndosaka ndakwira mukati megomo rino ndikaswera ndiri muno. Pane nyasha nezodzo randauya naro mudikani mukati meupenyu hwako. Handizive kuti wakanditarisa uri kupi. Waedza nepese paunogona kutraya kuaplya ma-immigration papers, but ma-papers ako ari kudeclinwa. Kana ari ma-CVs wakadzidza, wakaita ma-degrees, ma-masters, ma-doctorates zvese wakaita, but hapana kana company 1 iri kukudedza. Angori ma-regrets, vamwe muri kuaplya mabasa, but hakuna kana company 1 iri kuzoritena call. Wakanditarisa mudikani kwauri ikoko. Dzinza rese vana vako vawakazvara, une vana 5 vasikana, but vese vari kumitiswa vakidzoka pamusha, vakaitwa madzitete epamusha, vakarovererwa vakaisirwa fodya pasi, pakaitwa walk
dzako dzikatsaurwa kuti hapana kana mwana wako achapinda mukati memarriage. Vamwe muri kuroorwa muchibvisirwa pfuma, but mapinda mukati memamarriage muri kurambwa zvisina tsarakano. Vamwe muri kusemwa nevarume venyu. Kana akukuona ari kuona kunge wakazora tsvina kumeso kwako, unoedza nepese paunogona kuti ugezewa, unoedza nepese paunogona kuisawo perfume. Ndinogara ndichitaura kuti nyika yatinorarama yakawandira pamweya kudarika panyama. Mudikani, zvinhu zviri kukushayisa mufaro, zvinhu zvakaitwa mukati menyika yemweya. Vazhinji venyu pamusi wamakazvarwa makatorerwa rukuvhute rwenyu, but matorerwa rukuvhute rwenyu rikanosanganiswa nemishonga, but rasanganiswa nemishonga. Kana vari varume unongonzwa weekend yasvika, unozofonera mukadzi watodhiraivha waakumusha kudhara. Nhau iripo mudikani ndeyekuti pane mhiko dzakaitwa nerukuvhute rwako, saka uchakwanise kugara uri mukati memba yako. Vazhinji munorota muri kuzvikoro zvamakadzidza kuprimary, but uri mweya unokonzeresa kuti urambe uchingotenderera panzvimbo 1. Vazhinji venyu manzwa nekunamata, manzwa nekutsanya, but zvese zvamatsanyira kana zvamanamatira, ndinogara ndichitaura kuti it's not every spanner that unlocks every nut. Hazvisi zvese zvinoda prayer mudikani, hazvisi zvose zvinoda zvinoda kutsanya mudikani. Ndosaka ndauya mukati megomo rinera nekuti ndo pane mhinduro yako. Uri kuona ndakabata hari yandakabata panapa as a prophetic instruction yandakapiwa naMwari. Zvikanzi pane rudzi rwashungurudzwa nekuda kwema-immigration papers, pane rudzi rwashungurudzwa nekuda kwema-marriages, pane rudzi rwashungurudzwa nekuda kwema-businesses, pane rudzi rwashungurudzwa nekuda kwema-tenders, pane rudzi rwashungurudzwa nekuda kwekumitiswa nema-relationships. Chitora hari upinde mukati megomo, nekuti sununguro yavo ndo mairi kubva ikoko. Handizive kuti wakanditarisa uri kupi mudikani, handisi kuda kupedza nguva, handizive kuti uchandiona uri kupi, handizive kuti uri kundiona uri kupi, but ndoda kuti usununguke unditsvage. Ndakizita rangu ndinonzi Prophetess Bolt Carter, Bobo Jani Spana, simbi inodya dzimwe simbi. Inini I am an altar breaker. Ndakatumwa kuzoputsira vanhu hari, ndakatumwa kuzobreka ma-altars ari kushungurudza vanhu mukati meupenyu hwavo. Ndoda kuti unditsvage. Don't hesitate to get in touch, no matter the problem that you are facing. Ini ndiri mukadzi 1 ane nharo, mukadzi anobata hari, mukadzi anotaura kuti kana zvichinge zvagonekwa nenyika ndo zvandakadanirwa izvozvo, zvakundikana kumadhokotera ndo zvandinoda izvozvo, zvakundikana mukati menyika watenderera waenda kupi ndo zvandakadanirwa izvozvo. Kana uchine hope mudikani usauye kwandiri. Ndinoda vanhu vasisina tariro mukati meupenyu. Ndinogara ndichitaura kuti munhu haasekwe achiri mupenyu, nekuti kana ndichinge ndakuputsira hari, vaye vaimbokuseka mudikani, they are going to witness a different story upon your life. Uye ndikuputsire hari mudikani. There is a fresh anointing. Pane zodzo randapiwa mukati megomo rinera, zodzo rekuti usunungurwe, zodzo rekuti ukwanise kudzikinurwa mukati meupenyu hwako. Ndakizita rangu ndinonzi Prophetess Bolt Carter, Bobo Jani Spana, simbi inodya dzimwe simbi. Ndoda kuti usununguke kunditsvaga. Ndinowanika mukati menyika yeZimbabwe. Kana uri muZimbabwe unouya ndokubatsira tichionana on one anditika. Vari kunze kwenyika, whether uri kuSouth Africa, ma-European countries, makuAmerica, andizive kuti uri kupi, Africa andizive kuti ndekupi kwauri kundiona uri. Ndoda kuti unditsvage panhamba dzinoti +263 771 921 976, +263 771 921 976. Ndichadzokorodza zvakare kekupedzesera +263 771 921 976. Shalom.